Vadiwa vatariri, tinokukwazisai, tinokuchingamidzai paNyimbe TV. Zuva ranhasi tiri kunzvimbo yekwaGunda, kunonzi kwaGunda handiti? Tiri kunzvimbo yekwaGunda apo tiri kutaura, tiri kumboita hurukuro naSokostina vachititsanangurira zvakawanda zvatoda kuti mugosangana nazvo kana kuti mugonzwa pamwe chete nekudzidza pachirongwa chatiri kuita muzuva ranhasi. Sokostina, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Aiwa, kaziwai. Chatanyanyofambira muzuva ranhasi, toda kumbotanga tambonzwa kuti anonzi Sokostina ndiani, kanhoroondo kadiki diki, even kubva muchiri mudiki nekukura kwenyu zvanga zvakamira sei? Mukukura kwangu inini, ndakati ndichizvarwa zuva rechitatu riya rinonzi guvhu radonha, radonha saizvozvo wogerwa musoro. Ndinonzi ndichipedza kugerwa musoro ndakacollapsa. Amai vangu nababa ndokuti, "Ah, mwana uyu angovhara maziso, hatichaoni kuti ari kuita sei, chii chiri kuitika?" Vakangondiputira neblanket ndokuenda neni kuchipatara. Vachisvika kuchipatara ndakaitwa matest ose, ndikaonekwa kuti hapana kana chakanga chakakanganisika. Ndokunditi, "Kana paine vamunoziva vanoziva zvechivanhu, mhanyai nemwana." Vakamhanya neni kune vamwe sekuru vainzi VaMabika. Vakasvika neni ikoko. Ndichisvika neni ikoko, ndinonzi VaMabika vakangoti, "Ndipei mwana." Vakagashidzwa, vakandigashidzwa, ndokuchiti, "A, mwana uyu ane chipo chekumadziwa." Chipo chekumadziwa chaainacho ndo chaita kuti pamamugera musoro abva angoita sekunge anyarara. So kubva nhasi zvichienda mberi musasamugera musoro wake. Saka kubva ipapo kusvika izvozvi handigerwi bvudzi rangu. Saka munoreva kuti kutobva muine mazuva 3 amuri kutaura aya, pamakapedzisira kugerwa ndo pamakatopedzisira kusvika muzuva ranhasi? Alright. Pandakapedzisirwa kugerwa ipapo, kupedzwa bvudzi rese musoro, ndo pekupedzisira ipapo. Asi apo neapo kana tichinge ndaona rakurisa, ndinodimbura ndoenda kundorisveta kumadziwa, ndikarisiya kubhabha kwandinenge ndagerwa. Handiwati, ndinenge ndichingodirwa mavhu, ndichidirwa mavhu. Vamwe wandinonge ndakarara nawo ndinovabvunza kuti, "Ko muri kunzwawo here zvandiri kunzwa?" Unoti, "Kwete." Panozouya izwi rinozondizevezera kuti, "A, zvavaita hazvisirizvo, dzokera kwavasiya bvudzi ravagerwa mumusoro mako, undoritsveta kumadziwa, ndokuti urare zvakanaka." Right, tichibva tatobata ipapo, pane nhoroondo yatoda kuti tinzwisise. Ndiri kunzwa muri kutaura nyaya yechipo chekumadziva. Kana muchiti chipo chekumadziva, munenge muchimbonyatsoreva kuti? Alright, mazvita henyu. Kana ndichiti inini chipo chekumadziva, zviri kureva kuti ndiri munhu uya akaberekwa akagukuchira chipo chekuti pari zvino ndinoti kana munhu akada kubatsirwa kuchiKristu, ndomubatsira kuchiKristu. Ndikazevezerwa munzeve dzangu kuti, "Ah, dambudziko iri harigoni kuita kuchiKristu," ndinoenda kumadziwa. Ndosvika ikoko, ndichisvika kumadziwa ikoko ndinongopinda mumvura, handitoti nhumbi dzangu. Pane zvandinondosangana nazvo pasi pemadziwa ipapo, ndogashidzwa, ndouya ndopa munhu ane dambudziko riya ranzi harikwanisi kushandisirwa nhombo kana mvura yechipostori. Alright. Madziva aya, zvichida pamwe tingade kuziva kuti ari kunzvimbo ino here, kana kuti kune dzimwe nzvimbo dzamunotonzi aya ndo madziva amunoenda, kana kuti munongoenda chero pane madziva? Alright. Kazhinji ini ndinowanzoshandisa Mucheke River. Rinova ndo dziva randakambotorwa ndine makore 10, ndikazodzoka ndaane makore 20. Ndo patatichada kutozobvunza ipapapo kuti imimi makazoziva sei uye makazoona sei kuti mune chipo ichi? Chakazobuda sei? Zvii zvakaitika? Kanhoroondo ikako mukatitsanangurira, tinogutsikana kuti kune zvinonzi izvi hazvifaniri kutaurwa, hazvibude pazvivhitivhiti, asiwo kunewo zvimwe zvekuti munokwanisa kungotitsanangurira muchingoti rume rume rume, kuitira kuti vari kunze uko vadzidze nekuziva kuti zviriko zvinotoitika. Alright. Regai nditaure muchidimbu. Ndine makore 10 ndakaenda kurukowa kunowedza ndine masisters angu mairi. Tasvika parukowa ipapo, indakasvika ndikagara padombo pangu ndichiredza. Masisters angu vakagara pawo, inini ndakagara pangu. Pandakanga ndiri paidyira zvakanyanya. Masisters angu kwavakanga vari vachibata fishi, waingobata madafi emumvura. Vakachiti, "Ah, mupfana, ibva kwauri umbouya kwatiri, isusu tiende kwauri." Handina kuramba semupfana, ndakabvuma, ndikaenda kunogara kwanga kuine masisters angu. Masisters angu akanogara kwandanga ndakagara. Vachisvika ikoko Zvavakanga vachibata uku ndozvavakandobata zvakabva zvavatevera. Inini zvangu zvandanga ndichibata uku zvakanditevera kuuya kuenda kudivi riya ranga rine masisters angu. Masisters angu akazosvika pakuramwa akati amufanira chidzoka panzvimbo pako. Ndakadzokera panzvimbo pangu ndikatanga kuraura ndiri ipapo. E, masisters angu aka mushure memaminitsi gumi vakatanga kuti ah hona kupenya kuri kuita pamusoro pemvura, hona kupenya kuri kuita pamusoro pemvura. E, ndakabva ndakupedzisira nekuziva izvozvo handina kuzoziva kuti zvakazofamba sei e, ndakazoti ndazodzoka kumadzimba wazotorwa saka tiri kukutsanangurira kuti ndo zvakazoitika saka kune zvimwe zvacho zvaiitika ikoko nezvimwe zvakadaro zvakadaro zvisingatenderwi kuti ndizvitaure eh, e, asi mukutorwa umu vashoma vakazviziva kuti ndo zvakaitika muupenyu hwangu kunze kwamai wangu nababa vangu vakatora e, vakachengetedza chiitiko ichi mukati mehana dzavo havana kuzivisa hama dzavo dzakawanda nekuda kwekuti vaitya kuti pamwe kuda paizoita vaizoita godo vaizochema ini ndozotadza kudzoka ndo pandandichada kuzobvunza ipapo kuti tinongonzwa mukufamba kuti hanzi e, kana chiitiko chakaita seichi chaitika vanhu havafaniri kuchema Hongu. Vanofanira kungonyarara. Hongu. Ichokwadi here ichocho? Ichokwadi chakanyanyisa. E, amai vangu nababa vangu pavakaona chiitiko ichi chaitika masisters angu amhanya kumba achisvikonotaura kuti e, Sokostina havasisipo tangowashaya. Vana mai wangu nababa wangu vakaenda kurukowa achisvika kurukowa kuuya pana ndakagara ndichiredza vakasvikowana e, manyatera andakanga ndapfeka nembatya dzandakanga ndapfeka dzasoswa nesanzu vakangosvikotora mbatya idzodzo ndokuenda nadzo kuna sekuru waya vachisvika ndokuti sekuru zvamakareva zviya kuti mwana uyu ndewekumadziwa zvazozaziswa vakati aiwa hazvina kushata uyai nevanga vainaye masisters vangu akauya achitorwa kumba ndokuenda kwasekuru waiti chisvika kwasekuru vachisvika kwasekuru kuya panonzi pakabikwa mushonga vakabikwa muhari mushonga iwo waitorwa uchitsitswa hana yamai wangu chimwe uchitsitswa hana yababa wangu nemasisters angu kuti vasazowane kutaura taura kuti inini ndaendepi saka vaiti vakabvunzwa nevanhu kuti sokostina ari kupi waitaura kuti akaenda kuna siso wake kumozambique Oti ah iye aane nguva yakadai ari kutadza kuita chisuwo chekuti ambouya kuna mai vavo zvikanzi aiwa ari kutoti kumba ndokuchauya kuno. Right, eh, umwe mubvunzo wandakada kunzwisisa tichiri ipapa panhoroondo apa. Oh. Eh, ndanzwa muchitaura nyaya yekuti makanga muchine makore gumi. Hongu. Eh, ndokuzodzoka mane makore 20. 20. Eh, ma, muri kwamanga muri ikoko kwamanga Oh. makatorwa kumadziwa uko. Oh. E, munhu maito pamakadzoka zera renyu muchienda muine makore gumi pane zvanga zvachinja here pamuri kana kuti makangodzoka e, muchiita futi kunge munhu uye anga aine makore gumi kana kuti makatodzoka aiwa matokura matove chimhandara chati ah, pandakadzoka ndakadzoka ndatoo munhu wekuti ndaiti ndikamisidzana naamai vangu tainge tatoenzana saka vana amai havana kutomborasika kuti havana kana kutomborasika vakangokurumidza kuzviona kuti mwana vedu adzoka so pakudzoka kwamakaita imimi oh. e, zvichida pamwe kana muchitenderwa mm. kutsanangura e, zvakafamba sei makazongoerekana maakumba here kana kuti e, pane vanotouya kuzotambira e, padziva e, kana kuti munhu anozongoerekana atosvika achibva e, kumadziva zvakanakai e, zvakaitika apa ndezvekudai e, mai vangu nababa vangu vakazonzi nasekuru vaya vakavaudza kuti mwana ane chipo chekumadziva vakanzi vatenge zviyo Vatenga zviyo izvozvo zvakabikwa doro nemudzimai vasekuru vaya. Sekuru vaya vabika doro iroro vakazouya vachitaura kuti aiwa zvaringana. Iri doro rakabikwa mazuva andanga nda akwana makore angu gumi akwana. Doro riya rakaendwa naro padziwa paya panguva yandakatorwa iyoyo. Vanonzi ndakatorwa kuma past 11. Saka sadza rezviyo rakabikwa, doro rikatakurwa, mahewu akatakurwa zvikaendwa nazvo padziwa paya. Vasvika padziwa paya, vanhu vakanzi ngavatemhe mashizha emusekese. Umwe neumwe aitemha shizha rake odimburirwa sadza rake nemuriwo neusavi hwake oisirwa pashizha paya odya opedza. Vapedza kudya vaigezera maoko paya padziwa pandakatorerwa paya. E, wapedza izvozvo vanonwa vakatanga kunwa, vanonwa mahewu vakatanga kunwa mahewu. E, kusvikira panonzi pakazouya rima e, ndakuzotsanangurwa inini nevabereki panonzi pakazongoita rima rakangosvikovhara pane vanhu sekuru waya vakabva vati a ah, vanhu vamwari izvo iko zvino ngatichinyatsotambai tinyatsoridza ngoma zvatawinga pano zvaakuda kuzaziswa. Panonzi vachipedza kutaura kudaro vanhu vakatanga tanga kuridza ngoma pakabva patanga kuita rujeko. Rujeko rwaita ipapo vakazotarisa pamuti pakanga paiswa mombe yakasungwa netambo isina nyanga vakaona mombe hapasina pasara ropu chete chena. Vakatanga kuridza ngoma vanhu vachinakidzwa vachifara. Rinonzi mushure memaminetsi gumi rima riya rakadzoka zvekare richibva rangovhara vanhu vose sekuru vachingodaidzira kuti ngatiimbei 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 pakazouya rujeko rujeko irworwo rwauya panonzi ndakazoonekwa inini ndakamira pama, pama, pa, pa, paya pandakatorerwa paya ndakapfeka nhembe imwe iri apa imwe kuseri imwe pamazamu apa Mai wangu wakanga wakuda kuti ah haaziriye mwana wangu uyu akasvikomhanya kunobatwa muromo nambuya nemudzimai wasekuru waya kuti ah musadaro mwana anodzokera. Hanzi musure memaminetsi gumi zvekare mai vangu vakaramba vakayewa vakazoti vakazoona ndave kuchinja ruwara rwemumvura ruya ndakuita ruwara rwekunze rwune vamwe vakati handiye mwana wangu. Vana Savira vanonzi vakatora mapondi vachiwaridza Nzira yataida kuzofamba nayo kuenda kumba vachiudzwa zvekuita nasekuru waya pamwe chete nemudzimai wavo. E, ndinonzi ndakatanga kufamba nepamusoro pemaponda aya ndakadengezera bhasikiti rangu rine muvharo raive bhasikiti jena netsvimbo ndichifamba ndichifamba maponde paanenge agumira ndaibva ndamira vanasawira votora zvekare maponde ari kumashure achinoisa kumberi kusvikira tasvika pamba tasvika pamba panonzi kune bonde rakanga rasara kumba ranga riri nyowani Rakatorwa mumba namai wangu wakagashidza mudzimai wasekuru waya rikavaridzwa pakati nepakati pechiwanze ndikagadzikwa ipapo ndikagara ipapo ndagara ipapo panonzi pakaita chaunga chevanhu vanhu vakaungana vachida kuona kuti pachataurikei sekuru waya vanonzi vakaita zvavakaita kuti ini ndichitaure e, ndichibatsira vanhu vakanga vakaungana vaya zvinonzi ndakavhura bhasikiti rangu ndichibva ndaritarisa ndichibva ndatanga kudaidza ndichiti pana anonzi nhingi here vanhu vakati hongu aripo anobarwa naamai wakati nababa wakati ane makore akati vane rudzi rwakati vonzi ngaamire apo hanzi ndodaidza zve hanzi ndakadaidza vanhu vanokwana kusvika 100 mazana e, vanhu ivavo vese vakamira mumutsetse Vese vaiuya ndichivadaidza hanzi vainongedzwa netsvimbo neni ndichivati huya apa wouya ndomuti mushonga uyu iwe une jambwa nerusvavasvava iwe une mweya wechikwambo enda unoti zvakati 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 obva oenda umwe zvekare achiteera achiteera kusvikira vese vakapera pavakaperawo panonzi bhasikiti rakabva rapera mushonga rose rapera saizvozvo sekuru vanonzi vane zvavakazongoita kuti inini ndichizive zvandiri kuita E, chandiri kuyeuka ini chandiri kuyeuka chandakaita pakapera izvozvo ndakatanga kunzwa rumhepo rwaipinda munyama yangu ndakacheuka mativi ose ndikaona paine vana vakanga vachitamba mahumbwe ndakabva ndangozviyeva bva ndamhanya ipapo pandiri kumhanya kuti ndiende pane vana vaya kuti ndinotamba mahumbwe vakatanga kunditiza mushure mangu ndakazonzwa mutsindo ndikacheuka ndikaona kuine mudzimai aibva kwanozova ndiwo mai vangu vakasvikondimbundira vakati mwanangu uya upfeke hauna kupfeka vakazondipfekedza mbatya vandipfekedza mbatya vakazonzi nasekuru waya mwana uyu kuti asazodzokere futi kumadziva kana kuti abate basa rake pasi pa, pa, pano achiita zvaanenge achiita achibatsira vanhu e, itai kuti musanganise kuti anosanganisa chipostora nechiwanhu kuti zviendeke saka ndo zvakabva zvaitwa saizvozvo vana mai vangu vaipinda chechi yezviratidzo zvavapostora Ndakaendeswa kune mukuru wezviratidzo zvavapostora ndikandosimbiswa ndikangondoyereswa ikoko ndikandoitwa zvandakandoitwa ikoko e, bva tazodzoka kumba tadzoka kumba ndakava munhu uya wekuti ndikapfuura nepamba pevanhu kudai kana dai pachinzi pane zinyoka remudura ndairiona asi iwo awaisariona saka nekusaziva ndanga ndichakatsonga ndaibva ndatanga kuzvitaura mai vaizosvika panguva yekuti aiwa hazvitaurwi usataura e, ndakazoramba ndichikura ndichikura mazviri ndichikura mazviri kusvikira pari zvino aiwa e, kudzidza hakuperi asi tinenge tiine zvatinenge tichinzwa saka kana tichinge tauya pamuri kudai so makasangana nazvo mm. tinobvunza mm. e, tinonzwa kuti ah, hanzi kana uchinge wabva kumadziwa uku e, pane vandakambonzwa vachikurukurirana kana kuti vachitaura eh, hanzi hau vanenge vachida kudya zvinonaka imbotitsanangurira ipapo pakudya apa munodya here sadza kana kuti munenge eh, muchingoda raisi nhau yakanga iripo pandakabva kumadziwa ikoko eh, mai vangu vaidzvura chibage Kanga kusati kwane zvigayo zvekusvuura. E, waidzvura chibage ndobikirwa kasadza kakachena. E, ndaiwanzofarira muriwo une dovi, ndo wandaiwanzofarira kazhinji. E, nanhasi ndiwo muriwo wandinowanzofarira zvakanyanya. Zvinhu zvandinowanzofarira zvakanyanya handiwanzofariri kudya wana nyama nezvimwe zvakandiwanzoda zvekaucha kaucha zvakaita wana derere mufushwa nemakebheji akafushwa ndichiisa zvidovi ndi zvakadaro. Saka zvinoreva kuti zvinosiyana zvichida pamwe zvinosiyana nemunhu here? Nekuti pane vandakaona vaitotaura kuti aiwa isu hatitenderwe kudya sadza tinenge tichitoda rice mupunga nenyama e, kana tichinge tapedza e, vomwa hwemumabhodhoro e, uriko mazuva ano havazodi e, iri rimwe iri handizive kuti zvinosiyana here nemunhu kana kuti e, ava pamwe vanenge kune kwakungowedzeredzawo vamwe vedu vanozongowedzeredza asi kazhinji kacho isusu tinowanzongekurudzirwa kuti tirambe tiri kune zvekaucha izvi. Alright. E, regai ndibvunze zvekare mm. E, umwe mubvunzo e, musiyano uripo pakati pemazuva ano tinoona kune vakadzi kana kuti vasikana vakawanda e, vari kuita hanzi vanozviti tiri kuita manjuzu oh. E, zvine musiyano here e, chipo chekumadziva chamareva ichi nana manjuzu vatakuona mazuva ano vanoenda nebute nechii vachinodira mumvura vachiita sei? Hongu, pane musiyano. Musiyano uripo ndewekuti vana manjuzu vamwe vako izvozvi ndevaya vekuita zvekutengera vamwe zvekuita zvekugadzirirwa. Saka isusu zvedu ndezvekuti zvinhu zvakatoitika. Saka ava vanoita zviya zvekuzongonzi iwe unazvo, iwe unazvo, iwe unazvo zvimwe zvacho kana uine mari yako unongondogadzirirwa zvotongoita. Alright, aiwa tinotenda. Eh, tichienda panhau yekubatsira, ndazwa muchitaura nhau yekubatsira. Eh, zvichida pamwe mukatitsanangurira kuti munobata zvakaita sezvipi. Kune vamwe vanoti aiwa ini ndinobvisa urombwa, vamwe vanoti ndinorapa matenda, vamwe vanoti eh, zvakasiyana siyana. Imimi pakubatsira kwenyu, ndeapi matambudziko amunoti aiwa kana pakauya ichi ndinodanwa ndichinzwa? Alright. E, inini matambudziko andinoti pakauya ichi ndinodana ndichinzwa kuuchika madzimai, kukwesera vana nhowa vane madzudzo aya enhowa, vane dambudziko rekukosora, e, vaya vanoshungurudzwa nekutambudzwa e, newafi, nevaya vanotambudzwa e, neurombwa e, hwakarombwa neumwe munhu wozomisikidzirwa kwavari kuti vawane madzudzo aiwa nevanenge vabirwa kana kuti vanenge vapara mhaka kana vanopomerwa mhaka dzavasina kupara aiwa uko ndinodanwa ndichinzwa panhau yekubirwa apa chimbotsanangurirai nekuti ndinogutsikana kuti e, takaona vamwe e, vakauyawo patinoburitsa zvirongwa zvakaita seizvi vachiti ah ndakaenda kwasekuru nhingi e, ndichinzi kuchatumirwa nyuchi asi hakuna chandakaona zvinhu zvangu zvakangorova panhau yekubirwa apa imimi munoita sei e, chii chinoitika kune aba chii chinoitika kune abirwa Right. Inini kazhinji kunhapa nhau yekunge munhu achinge abirwa akauya kwandiri handiti mm. E, ndine zvandinoshandisa zvandinopa munhu kuti enda unodai enda undodai enda undodai handiti munhu iyeye amubira haana zororo haarare haawane hope haana nguva yekugarisika anenge achingoshungurudzika kudai ndadzosera zvinhu zviya kusvikira azvidzosa. Alright, haasangani zvake nenyuchi kana kuzvimba dumbu. Aiwa, haasangani nenyuchi kana kuzvimba dumbu asi kuti nhau yangu ini ndeyekuti haawani hope. Usiku hukauya haakotsiri. Mm. Usiku hukauya haakotsire kusvikira adzosa zvinhu izvozvo. Alright. E, ndanzwa muchitaura zvekare nyaya yevanenge vachishungurudzika nemweya yevafi. Oh. Zvichida pamwe tikada kuzvibata hameno kuti muri kutaura nhau yengozi here kana kuti e, pane musiyano. Alright. E, kune nhau iya yekuti e, mufi anenge afa handiti mm. akafa aurahwa neumwe munhu yeah. Ochi munhu uya ochiti akunetswa oturira kune umwe munhu. Alright. E, izvozvo ndinokwanisa kuzvigadzira. Pamunogadzira apa zvinodzokera kune aturira here kana kuti munobva matonyaradza zvekuti e, dambudziko iri harizowanikwi zvekare mumhuri? Alright. Ini ndinobva ndatonyaradza zvekuti dambudziko iri harizowaniki zvekare mumhuri. Ko todzoka panhau yengozi. Oh. E, toti pamwe zvichida pamwe pane aurayiwa kana kuti apondwa mumhuri medu. Oh. E, ndouya kwamuri ndichiti aiwa baba vangu vakafa zvisina kururama. Oh. E, ndinoda kuti vamuke vaende kune vakavauraya. E, izvozvozvo munobata zvekare here kana kuti? Hongu, izvozvo ndinobata zvekare. Munotomutsa ngozi ichitoenda kwayakauraiwa ikoko. Ikoko kwaakauraiwa achisvikonotaura kuti ndinoda zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Aiwa, e, vadiwa vatariri muri kungozvinzwira. E, tiri kutaura naSokostina muzuva ranhasi tiri muno munharaunda yeMakoni e, paGunda kune vanokuziva. Vazhinji vanodawo kudana vachiti Marusape Marusape. E, asi muzuva ranhasi tati regai tisvike muzvinzwire kuti zveshuwa zvinhu zvakaita seizvi e, zvinoitika, zvinowanikwa, zvinoraramika zvekare mazviri. E, rega ndidzoke pa e, pane nhau imwe yandanga ndichida kumbobvunza. e, yatakanzwa e, zvichida pamwe ndoda kubata dhamu redu iri rerusape nekureba kwaro kunobuda uko e, mune zviyera here here mudhamu medu? Hongu, mudhamu medu mune zviyera here. Vatorimo vekumadziva varimo nekuti pane vamwe vanomboti ah tangoona kamhuka asi kamhuka katinozoona kuti kaenda kupi e, pane umwe zvekare wandakambosangana nayewo ihurukuro dzataingoita oh. E, aingotaura kuti ah ini ndakangoona e, mvura ichingosumuka e, kubva mudhamu mulake medu maRusape umu hameno kusumuka kwacho akatadza kukutsanangura kuti yaisumuka sei but akati aiwa hazvisi zvinhu zviri zviri normal kana kuti hazvisi zvinhu zvatinotarisira kuti zvinge zvichiitika e, zvichida pamwe mukatitsanangurira kuti mudhamu umu makanyatsomira sei nekuti tinoona kuti mudhamu medu umu e, munoyera kazhinji zhinji munowanzoti kana pakaita mumwe muyenzi akauya achienda kunotambira kumadziwa ari mwana kana kuti wakaenda kunotivina kana kunoraura Muyenzi haadzoki vanodzoka ndevedu vadzaira kuno. Munoyera zvakanyanya. Ndatomboda kuzvibvunza zvekare kuti zvine here chekuita nekunyura kuri kuita vanhu nekuti dhamu iri tikada kuzvitarisa oh. E, gore hariperi pasina anyura mudhamu mm. Asi hatisati tambonzwa kuti pane akanyura sezvamakaita akatorwa nevekumadziva akazodzoka e, pakunyura apa kuri kuita vanhu mudhamu Zvine here chekuita nevekumadziva kana kuti pane pari kutokanganisika panoda kugadziriswa? E, pakunyora kuri kuita vanhu pane pari kukanganisika pari kuda kugadziriswa. Vazhinji vamwe vari kuenda kunoisa maneti imomo, vamwe vachidhonza mvura murwizi imomo, vamwe vachinokanda maraisi, vamwe vachikanda utse, vamwe vachikanda zvakasiyana siyana, vamwe mabhasikiti. Saka zviri kutsamwisa vari mukati imomo, ndosaka vakuita ukasa hwekuti vakuuraya. Nekuti takambonzwa zvekare zvinzi vemumvura ava havadi tsvina. Hongu. Vanoda kungogara pakachena. Kungogara pakachena pasina zvipomerwa. Alright. Mm. Eh, vadiwa vatariri. Eh, zvichida pamwe vamwe vanogona kufunga kuti pamwe eh, inhau dzekunyepa kana kuti inhaurwa dzatinogadzira. Muzuva ranhasi tati aiwa regai tinyatsouya eh, munzwe kubva kune vakasangana nazvo. kana kuti vari kurarama e, vari mazviri e, toda kuti tikurumidze kuti timbopedza chikamu ichi ndinogutsikana kuti vazhinji vachazenge vachiuya nemibvunzo e, asi vano munofanira kuziva vatariri kuti hanzi kune mibvunzo imwe yavasingatenderwi kuzotitsanangurira ndosaka manzwa hatina kuzonyanyobvunza kuti e, pasi pemvura apa chii chinei chiitika nekuti tinozonzwa vamwe vachitaura kuti aiwa e, unozonge uchiona kumberi kwakaoma e, vamwe vanozonzi imbodya nhunzi E, muzuva ranhasi e, izvozvo regai timbosiira ipapo e, kana tizenge tatenderwa kunzi aiwa izvi zvinobvunzwa muchikamu chinotevera muchatinzwa zvekare tichibvunza kuti tsanangurirwa kuti e, pasi apa panombodyiwei e, hameno pane zvikoro here pane hameno zvinenge zvichiitika ikoko asi muzuva ranhasi regai timboti chirongwa chedu e, chigumire e, pano handizive kana muine mamwe mashoko amungade kungosiirana nevatariri muzuva ranhasi e, pazvichida pamwe ekurudziro edzidziso eyambiro e, makasununguka kutaura navo e, vadiwa vateereri chandinoda kungoyambira ndechekudai e, pari zvino izvi ngatiregei kuti vana vedu vangova vana vaya vanongoti akanzwa kuti pakati pari kugadzirwa vanhu pari kuzodai ongohakira manjuzu aya zvimwe zvacho zviri kuzokonzeresa matambudziko mumhuri Mhaka nechikonzero mawanire anenge wazviita ndo anozokonzera matambudziko mumhuri. Mishonga yavanozopiwa imwe yacho iri kupanduka kuzoita chimwe chinhu chinodzudza nekutambudza mumhuri, chinorwarisa mumhuri, chinotadzisa vamwe kuzoroorwa, chimwe chinoita kuti mungofiwa fiwa zvisinganzwisisiki. Saka zvinongoda kuti kana ukanzi iwewe dare rekunzi dare rekubatsira kana dare rekumadziwaka rinoda re, e, risiri rekutengera zvinongotanga zvoga so kana uri mudzimu ubude pauri vanhu vese vakatarisa kana vemumhuri e, wonzwisisa kuti aiwa zvakangotanga pamatsanangura apa ndabva ndaita imwe mibvunzo ndofunga miviri chete e, mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti pa ndambonzwa muchitsanangura kuti pamakadzoka e, sekuru vakati munofanira kubata kuchipostori e, nekuchivanhu pane here chivanhu chakaitwa kuti chipo chenyu chigadzirwe chinyatsobuda nekuti ndinonzwa vamwe vanoti aiwa e, akazonzi ngaambonogara kwasekuru zvichida pamwe kwegore kana makore maviri Achinyatsoumbiridzwa kuti urapi hwake huve hwakavandudzwa. Right. Ini ndakatongodzoka urapi hwangu hwakavandudzwa, handina kwandakambonogara, ndakangogara muvabereki mangu imomo. Asi chaiitika ndechekuti zvimwe zvacho ndaiti ndikasangana nazvo ndotya, zvimwe ndichitya, asi zvakazoita nekukura nekukura mazviri kusvikira pari zvino izvi. Mubvunzo wechipiri zvekare, tiri ipapo tichinopendera zvedu chirongwa. Mubvunzo waiva wakunditiza. Alright, pakubatsira kwenyu wabva wadzoka. Pakubatsira kwenyu apa, kune vatinoona vanoti hanzi kune vanoita zvemhiko. Imimi pakubatsira kwenyu kwamunoita hazvina mhiko mukati here? Nekuti vamwe tinozonzwa vachiti zvazondipandukira, kana kuti mhiko dziya akazoshaisha mhiko, zvinhu zviya zvikamudzokera. Pakubatsira kwenyu imi zvine mutemo here, zvine mhiko here, kana kuti aiwa hazvina? Zvinhu zvekuti chero munhu akanofunga kuti mushonga uyu handichadi, okanda uko, hazvimudzokereri mune ramangwana? Aiwa, ndinotenda nemubvunzo wenyu. Inini zvangu zvandinoita inini hazvina mhiko. Kana munhu akangofunga kuti angozvishandisa kwemazuva mashoma shoma kuti handichazvinondorasa kana mudziwa, zvakaringana. Hazvipanduki. Hazvipanduki, ende hazvina kana dambudziko. Nekuti tinozonzwa vamwe vakuti kamuti kandakambopiwa kaya kakazopanduka kakaita nyoka. Vamwe votanga kuti aiwa mupurwa iri kungotenderera pamba. Saka tatiregai ipapo pajeke kuitira kuti kune vanenge vachida kuzokubatai, vachida kubatsirwa, kana vaona chirongwa vanenge vachiziva kuti aiwa kwandiri kuenda uku hakuna mhiko. Aiwa, handina mhiko. Zvandabata hazvina kana mhiko, hazvina kana zviya zvekunzi zvandagadzirirwa inini hazvitenderwi kunzi moto upfutswe panze kana kuti munhu abude nemoto kwete. Zvangu zvakangonaka zvakadaro. Uye imimi pakubatsira kwenyu makasununguka kuti zvichida pamwe pane mhuri iri kuChipinge inoti taita dambudziko semusha, tinoda kuti Sokostina asvike pano. Makasununguka here kusumuka kuenda ikoko, kana kuti aiwa mhuri inofanira kutoti haye bhazi yoya yese pano? Aiwa, ini ndakasununguka kuenda kumhuri iyoyo, asi nhau inenge iripo ndeyekuti pandinosimuka pano ndichienda ikoko, pane pfuma shoma shoma inobviswa yekundisimudza, kuti verudzi rwangu vandokwanise kutungamira kuti dambudziko riri mberi riite zvakanaka, ritambanuke. Ritambanuke. Aiwa, tinoda kutendai nekutipa mukana wekuita hurukuro nemi. Tinovimba nekugutsikana kuti vadiwa vatariri vaona, vadzidza, uye tinogutsikana kuti vazhinji vachazenge vachida kukubatai, nekuti tinombonzwa vakawanda vachitaura kuti uku kune mhiko, zvine mhiko zvinonetsa. Saka nekutsanangura kwamaita uye matambudziko amataura kuti munobata, munobatsira, tichazoda zvekare kudzoka pano mangwana tichizoona vanhu vachitaura kuti inini burikidza nechirongwa chandakaona panhembe cheya, ndakaenda ndikanobatsirika, dambudziko rangu rikapera. Isusuwo senhepfenyuro yenharaunda, zvikadaro tinosununguka, tinofara kuti aiwa tine zvataitawo munharaunda zvabatsira veruzhinji. Tinoda kukutendai nemukana wamatigovera. Aiwa, tinotenda.